Guys, apana ma comments. Muri say that tikulumidze kumboita live yedu before taenda ku game. Right? Thank you Gina for activating the comments. Thank you Gina Kemp for activating the comments. Right? Ngati changam titi vanhu vakangwara. Hi Mandipa, how are you my love? Ngati say fast guys. Ngati share. Hi Shelly, how are you? Tina Chef Alcope, how are you? Itai kuti mushare live fast guys because today tinoda kushandisa time here 1 hour 30 minutes straight. Yeah? 1 hour 30 minutes straight. Do you have to shandisa to batenda ku TikTok, right? So ndaona kuti andingachengeti nyaya because dzinogona kuzondiwandira ndozokangano. You see? Ndozokangano. So zvizotine 1 hour 30 minutes pane mumwe ari kuda kudurura. Andimaona ari kuda kudurura padurura station. Saka tati timpe mukano kuti adurure. Mbiri say guys, hande ichione guys, share live and take others guys. Share the live and take others. Let's go guys. Tishike panambe dema zaise and then we can start. Yeah. Tine nigire hi nobe unjani stand wasami. We are pilan right. Maisha ndima moyo, how are you? Tobe kile soko unjani. Pride, how are you? Chishongo Eliana, how are you? Should say Monica Maunga. What is saying? Nasi Emily Mandira. Hi, sis Melody Snapokana. I love you too, Emily. Mwah. I love you too, my love. I wish to see you. Right, Messi Muti. How are you? Bimbai Mashaba. Should say Bimbai long time? Didn't time to go and Amen. Hi, Clark. Hi, Chuck. Hi, Manango. How are you? How are you? Hands Chimbo. So get an outfit. You wake up. Mandipa. You wake up. Nasha. Don't go to Sumuza. Nasha. Kana sha. Uda ngo chingori chijumps chenaka feka. Chingori ja iwono zati smart ndo time mira wan. Nazokwai ndichakwai mazana ndichapekisa ndaku South Africa ndikati nemi ndinofeka ndepi. Ndofeke izvo zvindakufekera pano kuti usunga pano kokurura nokorasha mu wash basket kana kuti tsira wardrobe. Hakuna kumukwa uchapfeka uchinda. So rodiko plus sama kana yauya maybe ndopatika tongopfeka uchinda kumabasa kwedu kupfeka basa kwedu topfeka hembe dzedu anona kubasa kwedu tinopfeka hembe dzedu atipfeke ma uniform isusu because tinotenda ne smart sendinda ne bvunza vanhu kubasa kwangu ndinda ne hero guys ndinda ndakarova hero kubasa kudai ndokurura kana ndasvika ndinda ndichiko kana ndasvika zvangu kubasa ndobvisa heel yangu ndoisa pa side up ndopfeka majesh ma flat anona Hi Patience, how are you? Tsimuri saying ndotoenda neka hiri because teta karova chitoko kwedu kubasa torova smart. Animuona torova smart atifeke ma uniform, atifeke ma plastic aya kumberi. Tinopfeka hembe dzedu, we dress nice. So ukaona uchipuwa compliment ne vanhu vekune dzimwe guys ndini munhu anopuwa compliment. Ne vanhu vekune dzimwe nyika toshanda navo kuti you dress smart shame. Ndobva ndawa manyuku. Musama muyanza munoziva kuti vanhu vakauya kunoku vazhinji vachona vakauya kuUK vajaira nenyaya yewinter nti vajaira kugara vakapfeka matrausi mataxi chakachero musama vanongopfeka majinzi vanongopfeka zvinoendeni chikeya rogwe ndakapfeka rogwe rangu chairo rogwe ndinyatsoti kablazer pamusoro kuti anga ndikuda kuoffice guys ndichida zvangu kunosora zvangu nendikiri nevanhu vangu vanhu vangu cheche vanhu vangu vanogwara vaya Mel, you dress nice, you looking nice ndofandati yes zvaendwa right hande anzikukana mukadona mwiri andidonha sei kungoti tekla minge musingazivi inini andishande kucare home ndokana ndichikudzai andishande kucare home ende andishande kudom care kwekuti unopinda house to house no ndinoshanda panzvimbo 1 hanimona nenditori muofisi yangu panzvimbo 1 kwandoshanda ndakatogara muofisi mangu ndoma nenditori muri kuona zvakasiyana papa munenge muchiudzwa kunzi vazodai madhoti vanosuka chembere kusaziva satangoti tinosuka chembere noti kutitsanangure hamuzviwisisi guys alright vachihoro hamuzviwisisi because munenge vanhu vanenge vasina mboya kunoku indaidodarowo pana ndiri kuafrica ndasingatozvizivi animona ndazouya kubasa ndakazoona musiyano wazvo animona kuti aiwa zvinosiyana ine ndiri muofisi ini Mandipa paya ndakatogara muofisi ndova nenditori handiwana ndakatopfeka suti yangu ndoti masosha weka dzakatopinda vanozoti ko asi ndo muridzi wekambani rava vakutovhura dhoa handiwana because ndine ndakarepresenta zveshuwa handitiona so yeah that's me
andi wazviona ndine ndichingofarira kuti zvikungoonekera kuonekera chero ndikabuda ndine client munozoti ngakudze kungoti zvimwe zvinhu zvinesingafanira kuti nditaure but handifungi kuti zvingaita basa zvina basa anyway munoziva kuti pati vanhu tinoshanda navo ava handiti vanhu vanenge vachinzi vane ma-mental health issues asi ndio vanokunyengai vamwe vacho vavaya musingatozivi ani muri kuona nokuti anenge achingori normal zvatakangoita izvi vanokontroliwa nemapikuno kune medication ani munoona vanopiwa medication vanopiwa medication yamahara vanotomwa medication hanzi sitinadzo chembere sisimere imimo muri kokuchevere bo handizvo handikutora zvakasiyana siyana nditi zvakasiyana siyana ani muona so isusu vedu vanoenda kuchikoro vedu vanoenda kumacollege senge vangu ini vanoenda kumacollege kucollege anoenda kucollege so my job is to just take care and go with her to college ndozvigarira mukefeteria achita chikoro achitiza chikoro animona ari muklasi nevamwe indakagara ndakamirira munhu wangu mukafeteria because munhu anenge ari vulnerable because antori nemental health asi munhu anenge ari normal animona so ari vulnerable kuti anogona kuti achibuda vanogona kumutageta kana kumutorera zvinhu zvekubhengi kana you know saka isusu our job is to be with them achienda muchikoro ini ndakagara pai mukefeteria mame ndakamumirira kuti abude kana kupinda mukati imomo muklasi ndobvumidzwa kunogara naye muklasi achidzidza ake ini ndiri hangu pafoni pangu ndichiona zvame muchinyora iye achitake zvidzidzo zvake kana apedza tobuda zvedu muya totoinda kana tachida kuenda kuMcDonald totombofura nepaMcDonald kana kunandosi achitodya hanimona totodya imo muya totobuda totopinda mota medu todzokera kumba hanimona tasvika kumba utondiudza kuti mel ndamboenda kuna boyfriend yangu teremu wisi dati mutori pano kuAfrica with side picture iyi otonditi ndoda kuenda kuna boyfriend yangu because vane maboyfriends avo vanhu sesanditi vane maboyfriends avo ototi ndoda kuenda kuboyfriend yangu ndototi alright bo ukudzoka nguvai anoona ndikudzoka nguva dzakati alright kana wasvika communicate neni totohaya taxi yetu yakuzomunyandura padheni otoenda kunikikiri kuboyfriend yake onosvika boyfriend yake otondiudza kuti ndasvika boyfriend yangu indotologa ndotonyora pasi ini ndanditori palaptop kana pakombiyuta kana paipad kunotaura kuti munhu wangu aenda kuboyfriend yake asadi afamba zvakanaka apinda mutaxi yakati asvika bo ana ningi boyfriend yake ndosika ndechitoziva kuti aikoko atondiudza ndasvika time auda kudzoka mel ndakutouya andiona alright wapinda mutaxi andifonera ndakutodocumenta andifonera atondiudza kuti ndapinda mutaxi ave kudzoka dzanga inguva dzakati dzaandifonera achiti ari kuuya taxi chisvika ichimburutsawo padheni asvika munhu wangu bo andiwana otopinda mumba muyamya otogara neni pasi totaura nyaya waenda kuboyfriend sha nhasi maitei zvodhipenda manje nerelationship yako nemunhu wako onenge naye kuti munotaura nyaya dzakasvika papi andiwana totogara pasi kosha waenda kuboyfriend kwaichine munhu wako nhasi kana ane zvicomplain otouya kuti unofanira munhu anondijairira boyfriend yangu inondijairira ufunge hanzi apa ndaenda kunomona kana kundipa mari yetaxi ndatoshandisa hanzi the need information yese yes apa ndatoshandisa mari yangu yetaxi anondijairira next time kana ndakuenda umuudze uri iwewe kuti andipe mari ndoti bo ndatondidirika ri bo next time hauende kana asina kutipa mari kuti unodzokesa haungashandisi mari yako ndini usho andiona kana mune kaukama kama seni ndine kaukama nevanhu vangu andiona anobva anditi hey no tazodai tikadai tikakisana tikadai tikaita so tikaita ndobva ndaudzwa ini ndonyaya dzandofarirawo handimoziva ndobva ndati saka waitwa sei saka waitwa neipi hanzi please deal with my request where is your request Maxwell saka waitwa neipi zvadii zvakuchifaya here wanakidzwa here ndini woyu handika ivo vanodzidawo nyaya idzodzo ndo nyaya dzavanodawo chaidzo otaka kufara azondidai akati ndotaka kuudziwa paya handiona ndichifanira kuseka ndichinakirwa zvedu handimaona achindiudza kuti kwakukamira sei kubedroom kubondeo kwakukamira sei musara nhasi apedza zvake ndonyora zvangu aiwadzoka andiudza kuti afamba so andihonyori wangu tango zvokudubugwa kadai akudubugwa aiwa zvokudubugwa andizonyori ndogona ngonyora kuti aendawo atiwo arara nemunhu wakewo handiona so ngotiwo arara nemunhu wakewo azodai afara ari happy musikana ari happy adzoka kumba otoinda handi alright saka kwanani kuti kufa kwakuenda kuchita nani asi kwakuchidziya oti saka ndakumbenda kunoda TV mumba make kandiona kana takutogara neya kuti put some music
Hanimona ndoti which music toisa music yake ndoza music vanodadi takutotamba na Joe Thomas takutoimba vana Celine Dion because ndo dzinodiwa neumwe wangu handiona takuto ndoza ndodawo takutofamba takutoseka takutonakirwa. That's my job rinonakidza guys rinongozobowa musi waringa akabuda ari ku left chete but pamwe pesa paka aiwa tisenge chikodi tenge tichitongofadaya tiri koko handiona ariganiboneta tea yangu wakuita tea ora ichikaroti aiya chita yake noti arega ndito yangu ndakuto iya chibika yake tea nditobika yangu tea pasaidi titoya tichimatize nditakatogara titoona movie tichitokomera hii imboisa hora andika dzima light toisa hora todzima light takutona TV anozoti unofanwa kupinda palevhu ravo. Inini ndodzika kusvika palevhu ravo manje hanimona ndogona kudzika kusvika palevhu ravo saka tobva tatopindirana so because akati tisikirima zvemovie tisikirima tose zvobva zvanakidza wakusununguka kuti tiri kunyatsokuwirirana ende tiri kuenderana paminyati handiona totonakirwa pati tofara handika ndakumbonogadzira fudhi yangu ndinonyora kwakanakaita nhumbu ndinonyora Grace but vanenge vane protection zvavo majandiro machichi handiona ndoda kumbonogadzira fudhi yangu handikubatsire here uda kugadzira uda kudya chii handiona ndikubatsire arega ndiite kana kuti alright ndikwasimbe chingondigadzirirawo hamene kana kasangweji futi varungu ava vanowanzotenga vanoda zvekutenga take away futa ndotongonotora sangweji andongogadzirirawo semunhu wangu kugadzira sangweji yakewo nekana ndokupa here nedringi kana nechi ndotoya ndotomupa togara pasi pedza ndotomuti chinanosuka maplates ako go and wash your plates enda otoenda otonosuka maplates ake paya ndapedza uya uone because inini basa rangu nderekumudzidzisa kuve independent andika munhu of course angagara ari independent kudhara way back asati abataniwa nemusoro wefungwa saka nawo apa mapirizi ati akuti achidzoka back vazhinji vacho vangambogara kuchipatara saka kuchipatara vanodzigwa zvese ka ndokuya kunenge kune mazimbabwe dzamunozoti anoshanda mumahospital kumakare home kupi vanenge vachivaitira zvese saka isusu redu manje vadzoka vabva kuchipatara kuya vadzoka mucommunity vanje isusu basa redu ndokumeka sure kuti akugona kugara mucommunity nevamwe achigona kuzviitira zvinhu handimaona so yeah indanosuka kana wapedza suka undidedze ndone ndiro dzako dzachena here handika enda kunosuka apedza ndoti ndapedza ndonotora ndiro dzadzia ndona ndiro dzakachena ndoti well done good ndotonyora asuka ndiro dzake ega ndamuti ena anosuka ndiro akasuka ndiro dzake ega ndokufonera izvo nditori palife ndokufonera alright hamona so ndingopedzisa apa ndingokudza ichisvika 500 tobva ndatanga hanimona atosuka ndiro dzake zvatopera azodi ndakumbobuda ndichamboenda kushamwari dzangu vanoda kufamba sirika vanhu vaya ndakumboenda kushamwari dzangu hamenoti kupi ndotozata ndoshamwari yakati andika alright uri kudzoka nguvai ndodzoka late nguva ufa udzoka panapa before 8 manheru usandachaisa I need to see you here alright because pane medication yako yanofa kuti umwe inini basa rangu ndokutomupa futi medication kuti amwe medication hanimona kumuriminder kuti time for medication ndandokudza tiri manesi kunoku tinototisitotopa medication zvati medication yake anomwa medication inenge yakanoenda kuma 8-9 ndotoziva kuti iyi medication ndeyechakati iyi medication ndeyechakati ndotoziva medication yake nemusoro vese toziva medication dzavo nemusoro kuti iyi ndechakati chora chimwe yakawanda ndomupa medication yake omwa ndoti ubaya zvake oenda osirawo hangu ndiri mumba kana pane pandotoona kuti mumba mangu mandirogara muno arega ndimboklina ndotomboputa ose mumba mako manongochigara hanzi do you take them to pub play dance or yes anozi my activities iwayo so musama ndozvateti tichiita musama totoenda kumovie totosora tiri kumovie house handimaona tiri kumovie kuya wangu anoda social media ka singaiti umwe wacho anda social media singaiti anenge aripo pafacebook ipapa handimaona anotondifollowa akandiona akaza kuti kana unoenda mbemuna tinobuda akati akauya chimwe I saw you it's you I saw ndikati where zvakanzi on social media ndobva nditi wait I took a screenshot ndobva ndatseka ndikati zvakanzi oh these people where did you get them ndikati they are my family from home Africa is got a very rich family so anotaura kuti ndakakuona I saw you were doing a live but I did not understand what you were saying and there were so many people anotodaro ndoti yes we were talking about things at home it was a family meeting that we were having ndotomudaro anomaona so tinoenda kumaplaya ma-activities kuma-library kupi toverenga mabhuku titoona kana vamwe vanoita zvemadrug vanoenda kuma-aspire kuya vanoita zvemadrugs ezvo toenda naye kuaspire utoteererawo ma-reformed drug adzizatora nyaya dzavo unenge wakatogarawo ipapo urimo mukati you see ndiro basa rangu inini randinoita
kuno ku-UK. Munhu wangu vanhu vangu vanotozvitisa vanogeza vega, vanozvitira toilet vega, vanobika vega, vanozviwachira. Hanimaona ini changu kuinda navo kwavanenge vachinda. Saka paya pamene kuti kwa sukai chemberi. Guys, isitozongodavirira kuti tiri kudzisuka asi kutaura choka pamberi paMwari. Handishorera usika chemberi nokuti ndinogona kutozongopfuma ndave ikoko chitongosuka chandongodai mari ende mari ainyo kutonga sika chemberi. Hanimaona asi handisati ndadini ndamboisuka kapa pamitra yedoti tochitsa ndamboriona ndoti racho mazozviwisisa pani chikuza ndamboriona imuchiti hey vanozvisuka madoti ndidasa ndamboriona ini mazozviwisisa ndosandariona handisati because vanhu vedu vanhu vanotozviitira zvinhu zvese izvo mwakatontarisa so asi ndofunga anotonyora kuti mel kana amwe wacho akandiona imo mucomment section mawisisa. That's the nature of my job. So nditoenda negogo hanimona ndotobuda kana ndichitobuda naye tichoenda kuactivity ndogona kutopfeka gogo yoyo hanimona kana ndasvika patikuenda ndoburuka ndopfeka zvirimba slip slopes todzokera ndopfeka futi gogo. Aiwa 500 ndadarika sindichamboudza kabi yangu nai ndirimboudza vana vangu vari pano kuti vazive havafangi kuita kusekwa muchivaseka maraini mukana mukomenda zvinhu zvanenge vasingazivi noti vanenge vaona zvakanyorwa samwe vafangi kuziva kuti zvinhu zvecho zvekeweki zvakasiyana handiona ike yose asi ke idzi dzakasiyana ndozvanenge ndichida kuti ndidzidzise ndivaudze. Saka imimi musazoti musarigai ndivaudze kuitira kuti mangwana panotagonya idzi vanokomenda vachiziva tisimeni vakatiudza vanokomendawo vachiziva kwete kuti vanozobuda offline motaka kuvaseka kuti hey unozivei unoda ngavasive kuti zvinofamba sei kunoko ngavasive kuti zvinofamba sei kuti panokuitwa nyaya idzi vanocontributawo vachitaurawo zvanenge vakawanazisi vavo pano kuti masimeni vakati zvakati saka now they know panotagwa nyaya idzi youare free to comment nemiwo muchitaura kuti aiwa totoziva zvinoitika ikoko mobva mavaudza kuti totozviziva mototaura zvandakudzai pano. Because vanhu vanotaura vanhu vanotaura zvakasiyana. Maskura sisine. Pane zvinhu zvamuda kumboadresa kuti issue yangu chete kwezi pane zvindoda musiya mari around. Just about 30 minutes ndatadzoka. Ndasikuza kuti pane zvinhu zvamuda kuita issue yangu ndakuita kana siri izvozvo ndokona. Gateway tatoenda here kutorisa mari yacho around. Vanoseka vanhu blessing vanhu vanosekesa vavo vazima apa vanenge chikuseka udara ngati mukuku. Hello watopedza watomanya saka alright satokumira unudza zviwadzoka right 5 o'clock ngachikunudza ka because tifanga kubva panapa at least na 5 kubva kulive tapinda ku TikTok. Thank you Fale. Right. Saka nene anzi some are even taken. Aiwa vasikuziva tekani saka ati 30 minutes saka regai ndivena yenso kuchikudzai muchivunza mubvunzo. Handimona regai ndichikudzai muchivunza mubvunzo. Saka izvo zvaanoita manje hamunozati vanhu ava tochengeta vane mari guys. Do you know that? Chega ndikuudzei. Mugare muchiziva timu rangu riri kuAfrica. Vanhu ivava vatiri kuchengeta vane mari dzavo. Vane mari vamwe vanenge tori mamillionaires. Saka zvazvinoita ndezvekudai. Hani munozati varungu vamwe havaiti vana vakawanda. Anogona kuita mwana 1 kana vana 2 handi munozviziva. Saka pamwe akaita mwana 1 kana kuti vana 2 1 mwana akafa akasara ne1 kana kuti anga ne1 yakatofa hachina mwana handika. So akura manje ndoko vanochengeta uku kwedu kwa vanochenda kumasupported house uku ouya ogara ikoko achidla mari kakavata handimona mari yake yaya. So anenge achitoti izvo zvandi is winter understand kana winter hapana kwaanoenda kanongori mudzimba nditi. Saka panotanga sama apa ototi I want to go to Spain kana kuti I want to go kupi amene kwada kuenda kana kuti I want to go kuAfrica. Hanimona iwe unoenda naye anotokavha zvese ndiye anobhadhira zvese ane mari kaafambi ega anotokuitira zvese mutonosubmita zvinhu zvenyu mapenyu zvese musubmita. Hanimona wotoenda naye ndiwe kana achinda kuGirisi motofamba mese motoenda mese kana achiti kuAfrica damborona Africa motoenda mose kuAfrica. Hanimona zvese on here achitokavha maexpenses muchitodla mutoda munotoda handimashona. So ndo iyo ikikukeo besa ke iro ira munoti madoti vamwe vari kuenda kuma holidays kubhuruka veriwe vawa nokufamba mangwani vakabuda kuGermany next week ari kubhuka kati hande kuJamaica achibva kuJamaica kune umwe anongona kugwanda kungofamba asi kanofamba nevanhu vake aniona anofamba netimbo rake anga chinokuendesa ikwese because vakurarama mazuva ekupesira vane mari yacho
Hanimona saka ndo mari yacho yoyo anenge achitotravela nemi muri pasaidi muchitorla zvamunoda naye muchinda naye munhu wenyu chimubatsira medication time muchimupa mundege mumapirisi nguva yemapirisi wangu mwa hanimona achimwa kana maburuka kwechamwari aiwa hembe ngatichinji tipfeke zvakati hanimona ndo basa racho saka kana kukuchinzi care work vanhu vakaenda kuuk ine care work iri pakasiyana siyana handiti ivo vaya vamunoseka muchiti vedom care vaya vanhu vaya ivavaka vatojaira marutu navo kuti makuseni anoita kana kuti makozi 15 ndikabuda ndotanga neapo ndobvapo ndodai vanoita mari yakatosviba vanoita mari yavo yakanaka stereki vanhu ivo vaya vakaita mari yavo yakanaka stereki ivo vanhu vaya vamunoti mititi vanhu vazodai hari munotoona vanenge vatori nemota dzavo vachitoenda kwavanoenda vachiita zvavanoita vatori nemari dzavo imi ndimunemezokusikati kusuka madhoti hanimona dei maiziva kuti dhoti racho irorokara mune muchikusuka asi kana ndiziva hangu ndinoshoshuwa but ndofunga kuti kana vanoshanda kumacare home kune vanhu vari bed bound yayo kuti havachafambi handitandinga chingochinjwa mapamba saka kungomuchinja pamba wobvisa rimwe pamba achisotia kuri kuenda unotora madhota yayo uchizodla uchibata aiwa wotora maybe ungotora zipamba rera watora watochinja zvamunongoita vana venyu zvaunoita mai vako iwe kana varwara kumba wotobvisa reri asi the difference is apa uri kubhadharwa kuna mai aubhadharwa anditi ai nyamiti how are you motobvisa ndikiri pamba yawo tonorasa mheno kwanorasirwa motorasa topera wakutongomusha vamwe havatoiti svina iyoyo vacho vari kukumacare home koko havatoiti tsvina chero vari bed bound vanotanga vashandisirwa mapirisi ekuti akwanise kuenda because asi system dzinokanganisika hameno hazvizvi zvinofamba sei vanototanga vapiwa mapirisi kuti nhasi akuita nhasi dhera kere kudi rekuita tsvina vomupa zvinoitwa mupa kana kuti vomupa zvinhu vanomupa vodhoza zvavanodhoza animaona kuti ribude vobuda voriworera vokanda kwavanokanda votoenda unomboita 10 minutes uchizibisa doti here guys haumboti doti the only difference is avanenge vachibhadharwa vachi kuna mai ndongoita mahara kana kuti kuhama mahara aubhadharwi saka tinozodeni kunobhadharwa uku handimashona zvakufanana nyamiti vakatidza kuti pana panoshanda kuzvituna imwe munhu akaona chitunha anoita kubabaika kupanika asi nyamiti vanenge varimo zvituna vanopeta zvituna handimaona vane mari yakatosviba nekupeta zvituna ikoko handimaona isusu tetiri mumujondolo kumukuku wedu kusouth africa chona kuti vapi handiende kuti abasa rokusuka kunopeta vanhu vakafa handiende kunosuka jembere handimazviona kwai vanoshandira musiyamwa is not easy maitino zvinongodependa nemunhu wachonongoshandira of course vana musiyamwa vakawanda vane manyaya handi vane nyaya dzavo dzavanadzo but zvinodependa namusiyamwa ndofunga vanongoshandirawo kune vana musiyamwa ndoziva vari good vanhu vandoshanda namusiyamwa vatori good kutoti vakapinda muno mu2022 nanhasi variko havatodi kana kutsvaga maswichi kana kutamba vari kuna musiyamwa because kunenge kuri good havasana musiyamwa vese zvamunongotaura zvaingotaura kuti havasi vanhu kumasvingo vese vakangodai zvangofanana nechi uya adzoka wadzoka right hende kunyaya tifambidzane nenyaya ndachidangoti ndizivise chinangwa chidiki chenyaya dzekids right saka nyaya you don't judge we listen you don't judge hi dear wadzoka right tabe panapa ndofunga tine 1 hour because tinoda kuzoenda tine game kuTikTok nachijandukwa saka tinoda kuzopinda paTikTok game saka tatitange takupawo mukana nokuti zuro ndainzwa pain I could hear the pain in your voice and wakanga wakuda kutochema andina kuda kuti ndikuti ndakaona ndokuda kutowedzera ndakaita kunge ndisina kuzviona but you were deep in pain and you are still deep in pain. The reason why what nditaure history yako iri kutoitika presently haisi story yekuti yakaitika suru kana kuti yakaitika fikira pia inyaya yakutorarama saka tatise shamwari dzerwendo isusu semunhu auya regatiterere utaure nyaya yako udurure tinzo kuti chichi kunetsa panogona kubatsika tichibatsirisana kana taura ako tinzo. Alright. Serek. Alright. Zvakatanga last year na April. Baba vangu garisana na murume wangu kuita zvekishomba poto pachati mwana ati self-respect. Munhu akanorora zvakatozikana zvake.
Saka sisile murume uyu unofarira doro singaiti. Okay. Mukadzi wake ndochinja aritunga muzambei. So zvakatenga chinhu last year April. Visa my loudspeaker. Visa my loudspeaker. Visa my loudspeaker. Ngavisa my earphones. Visa my earphones. Visa. Do I put my earphones? Visa my earphones. Alright. Yes. Saka zvakatanga last year April. Anga kana ari paofu aingobuda odzoka manheru after midnight. Zvanga asingatomboiti. So umwe musi akauya akatakwa zvikanzi zvoni pane n'anga yandiudza kuti iwewe uri kundifambira kumaprofita uda kupara relationship yangu. Ndikati what do you mean? Because I need to mukadzi wakundogara relationship yangu kutaura ende ipi? Yes, right ndikufambira murume wangu kana achinga ane zvinhu zvaari kuita kunze. Ndibva ngoti aizi ndikuseka zvangu vangotora sejeku but ndatobatsikana kuti why n'anga iyi chirudzi munhu uyu afarire zven'anga afarire zvinhu zvechechi. So umwe musi akabva zvikanzi ndabirwa foni. Ndikati foni zvikanzi ndakumbura kumbotadza kujimi kwandani nditiro Uber. In fact takati handi pafacebook pavo mataenda pafacebook ndopatatsvaga sare mukadzi wacho n'anga. Ndobva ndamusendera message messenger kuti uri kujimi here ndakagona kuita chifoni yangu. Saka haana kuidaira message yaya ndokubva azoti chinditora Uber. Ndobva ndamurequestera Uber ndobva aenda. Paakaenda ndakasara ndakagara pasi ndikati ndikati n'anga indosem'anga yekunditi ini relationship. Simba rangu tangurwa nana zitaunyepo. So paakazodzoka muronzwa tikunzwa. Paakazodzoka manheru after midnight zvikanzi foni yangu ndaiwana. Abva mukanokuenda kubasa idzoka kubasa ndikona kuti wewe kudana nenyaka. Zvikanzi n'anga akondituka kundipopotera. Ndobva ndangosiyana zvibva ndarara but ndasina kugadzikana. Mari yangu yakungorova kozi anga achinja totally. Ndopa akazobvuma mangwana achabva kubasa zvikanzi siri kudana nenyanga but ndozvitoripo. Ndikati what do you mean? Tindo zviripo zvikanzi tichangotanga kudana neko zvino pana kana nguva yakareba ndikati nenyanga here zvikanzi apo wangova muna June from April prechanaiza ndakazobata muna June. So inene messages angu ekuTikTok anouya through email. Ndobva ndati email yangu yazarika ndasendi delete zvinhu. Ndiri kuona n'anga iya kubva muna April handiti kana munhu avhiewa profile picture yako inoratidza kuti ndingavhie profile picture yako kuTikTok masettings. Okay. From April sisina each and every week until June aivhiewa profile picture yangu. Yanditambobvira ndachinja profile picture not my stories not chief my profile picture. Which means I pinned a matter I can profile picture from April until June each and every week. Ndakatora ma screenshot nditori nawo ndobva ndamutumira murume ngati una munhu wako uyu from April ari kutora ma screenshot angu achindi face yangu fochi profile picture yangu handichinje ndiyo igare iripo but why murume ndobva azotaura anodefenda zvisingaita kuti akakupopota ndozvandisingadi izvozvo zvingofunga muchisina basa TikTok munosanongoona zvingati no profile picture hainafanira mapictures handina kuichinja ndiyo yagara iripo but each and every week achivhia profile picture kuti for what takabva tanetsana that day. Ndopa akazoti sorry ndamutaurira chiyani chomwadoro ndobva tena patasvika patonomwadoro takudzoka paipai ndabatwa nawo pendarara iye ndobva afonera mukadzi yaya. Saka akaita zvokuti zvingu leo ndobva ndasoti handisi kumunzwa ndikutodzikira kuhope ndobva ati akarara we ndobva ndazoti unotora nemunhu wake uga ndobva ndati zvezvani nyaya yandaikudza kuti munhu yaya akundifambira kuvanhu ari kuiramba saka tozviita sekuti abelieve uri mumangu kanzi ndobva murume wangu vatanga kuti mutati ndizunguzuka chitarisa rangu maitina maiti so anambodaira ndakabva ndati zvikanzi apane chari kudzwa akarara ngatitaure sha ndikukufunga vachara nyanze rudo ndakangotsere zvakandinetsa
ndakashushikana simire zvekutoti ndakashangoita sei ndiri muhope mudhakwa futi mo asinongochionera kure kure tombopota vandichiona ndobva mukabva enda kubasa achidzokera kubasa andinambomubvunza kuti vaitondidiscasa nemunhu wake uripo ndakateerera ndiripo ndopatazonidetsera neimwe nyaya saka nganga zvainomuudza kuti mukadzi wakufambira kuvanhu arida kukuurayisa iye anobva azvibhilivha chiuya chinotonetsana zvechokwadi chero chikafu achadya azomesirwa poizera achadya chendikabika zvinenge aite abati smela achaita so pakazouya vatanetsa kuti iye kuti kwanzi zvaiwe unofambira chienda kumaprofita watwati ndovana tinozviziva here ndakamunzwa uchinditaura nemunhu wako pakono ndobva akaramba takapopota ngati no rega ndikuratidze patakaenda chine mwandoro patakadzoka ndobva kuti check whatsapp call yako uone if I'm wrong nonguva dzakati ndobva aramba ndobva tobuda bva aenda akabva anorara ikoko nanzwa mangwara makuseni isimene mukadzi uyu anouya achipaka pagedhi nemotikari mukadzi uyu anouya kuzopaka pagedhi rako anouya kuzopaka pagedhi vakomana togara ikoteji yatinogara ikoteji yatogara anouya achipaka pagedhi murume obuda opinda mota oenda apa ndakatonazva kuti afekta mwana wangu relationship nebaba kaachaiziva saka ndakabva ndatomindisa murume wangu anobva kubasa anongouya shamwari yake ndouya ifoni haana imwe shamwari anongopinda ngoisa mumaifoni make uko nekutogara pamubhedha nekutotsikisira bata foni murume wangu simira anofarira music vanhu vatozviziva pano kuti music ndiyo shamwari yake nedoro but iko zvino music vakatozorora nenhau yake yekuita music basa rake raifoni vakada vanofonera vasimire ndiripo ndakateerera kwacho ka ndakateerera simene handisi kuti ndingazvitaura chiti che so rimwe day ndakaroti aite accident ndakuroti waite accident ainge iri sunday ndobati murori wopedza kudzisara nebasa resedze dati uchidrive mote mukadzii sisimere the following week and for sure vakaita accident the following week mota yangu panja utai so ndaibva kunogeza ndichiuya ndikona munhu atodzoka ndokuma9 kanzi ndangondikuti kuti motikari yemukadzi yarara iri muno muyadhi ndikati what ndikanzi ena ngondikutaurire kozi panja atapota accident panja kati magaraji amuneri kwamba pashikanzi guys takahurigwawo but sokuzouya nemota yemugirlfriend muyadhi otouya pagedhe ndoenda kujere wataura ndobati mota munomuyadhi yake zvikanzi ndikati kumagaraji kwemagaraji usiku ndikati magaraji 24 hours magaraji iri padhuze ndikati pachingara 1 zvikanzi ndangoti kutaurira ndida kuti asita chokupidzwa yo muzotakarara ishimere mande mangwana murume wangu 8 angatonga kutogadzirira makozi mukadzi ari kuya vafona vasvika pagedhi murume muzasimire ndakuita hasha ndakamira sunu ndakamutarisa mukadzi uyo makizi anopinda nemotikari gate hombe anga anawo murume wangu wai vasitapinda gate hombe akasadzapinda gate deki ende room yebedroom yanga ita sani pagate kana ndiri mukati nini petende rangu ndiri kuti kana ndiri mukati munhu anenge asingandioni asi munhu ari kunze anenge asingaoni munhu ari mukati anoona saka mukadzi akapinda nepayakuserimirieni ndakamira ndakamutarisa so iye akabva pinda akatsikitsira pasi anambotara potesa newindo rangu rimubedroom achipinda muyadhi waanoza kunogara mukadzi vakaenda kumotikari murume vakageza tai mukadzi yachingoriwa simene vakapusha tai vachienda vari 3 vakadhibhiridzana murume ari bizi kupusha tai pakudzoka murume angauya nemukadzi uya ndiye akapusha tai vachifambira kumashure vari 2 vakabata maripibo vashirikoti vachidzoka vachifamba 1-2 kudzokapinda muyadhi mota nobva yagadzirwa akabuda navo hana kumbouya kuzondiudza kuti ndakuenda nozi
akabva buda nawo simirwa kudzoka mangwana sei hey muza chimwe chinda ndakatenga mushonga wemapete onga akatozera aishanda zvoda vato gabara chei bananopiwa mune maglass mwe manosungwa pano mapesi kwari ngari ma 66 ma hanza anenge anywa ma black amusina kana anenge ari maset anga ari 5 amusina kana wanesa akapiwa achinopa mukadzi yeye achinopa mukadzi mama usakauya pakwana ndaharara mukarara kudaro nobva nditi zvoni ndobva laitila chikati watora ringatsi ezvikanzi aura ndokutasa mukicheni chine chikafu here saka mistake yakati kuti akadzima lightroom bedroom ndobva munadzima lightroom bedroom wa iye auya ndobva ndamuka ndobva ndavhura windo vaona moti yazvakapaka pageti una kutobuda kuti nomuka ndobva ndavhura windo ngati kuenda kupi zvikanzi asipa zvekuitira drama akabadzoka pawindo pandadasva zvisina zvekuitira drama ndikuya ndisina drama ndikati for real zvanzi ya ndobva buda vanogara motikari ndobva ndakupfura ndobva ndakuvhura geti katarisa so mukadzi nobva dzima malaitsi motikari ndobva varamba mira pageti vachitaura saka ndabva ndavhura windo mukadzi uyu murudzire ikona ndowe munomu musasko derera kwacho wakanyanyisa umana zvimene zvavauma ende uri kutya kutaura uri kutya kuenda kutaura naye because musasko ende ing'anga ndabva ndavhura windo ndobva ndatrafunda sirida kufona sobva vazviona ndobva vadhiraivha babva vaisoenda akadzima malaitsi maybe afo ichaona namba plate ndobva dzimubva buda vaenda vese ndavaona kudai murume ndobva akazodzoka zvikanzi zvone ndandichitya kuti maybe ari kunongosangana something muro nditsoendaenda naye munogara kupi kona sisi kugara kuuye Marvin mujobheki hachigonere timborovesa murume wako mari hautendere timborovesa murume wako I think tafa kuita izvo guys tafa kusvika pachikamu ichocho chekuti tomborovesa vanhu chaiko chaiko anenge asina kurohwa nesu setiri kunesu anongorohwa hamuzvioni haurohwi panouraya amborohwa adzikana tafa kusvika pachikamu icho guys varume vakunya kutidhairira guys kona kuti karova murume wenyu mungati tikamborovesa murume wenyu mungapaona pari sei timborovesa murume wenyu mutora wese ari true namukadzi ozi andishongorodza ndoheka ndaneta namukadzi ndaneta handisindomuita sei makamutarisana nemazera mangani mukadzi uyu ane mazera mangani mukadzi uyu ane akaita zera ejipi angoda kuma-44 iko nchakutumirai pecheke ma-44 murume yanechi vakaenza ari murume wangu ndiwa 82 vane vada kuenza iye kana asiri wa 81 pa 81 ipapa murume vanomboda shamere zvibhakera anda zvibhakera ngatimbotanga ichigemi chigaisi anda kurohwa pasingakuva haiwa ati ambourohwa zvokufa anorohwa zvokurangwa anorohwa zvokurangwa anotorohwa zvokurangwa chaiko ari kushandisa masimba ake mukadzi kuti handina zvandomuita cause ing'anga koimi mukusiya wazvitere nokuti tikurovesa tomurovesa togona kutoti mangwana chayabamugara muchingoziva movement dzake motiudza kuti anobuda akafamba kadai omirigwa ombobamugwa handimaona asi imi muchasvikepi muchimboda kana apora odzokera zvotanga zvekuenda kumunhu iyei mukadzi uyu simene pandakaziya ndakamurota apinda munomba agara pambedha ndakabva ndamutuka no ndakati zvoni murume wangu akaisvika ndokumbofa iwe wekuita basa rekudza wekundifambira kuvanhu kuti undiroye ndikati inini ukudza negirlfriend yako zvikanza utozviziva hanyepi watiwa ndikati ndipe foni yako ndimufonera ndobva ndafona saka fona kwandaita ndiri kuhope akauya mumba light on vagara pambedha agara pambedha ndakamutuka ndiri kuhope mangwana achona simere ndakanzwa murume achikazi mukadzi waenda kudurban nangu mukadzi amashikana kuenda kudurban kumvura ndobva ndaziva kuti inyaya yehope iwewe kusiya rega ndimbobvunza iwewe kusiya vari kuramba chingofona vanenge vamuda zvara newe rega ndimbova drop ndivaedhe pakoli yawe ko iwewe kuti usiya hazviiti sisimene
ende hembe dzangu ndakasachega moto ndakarongedzwa ndakatorongedza so ndakatoenda pandakaenda samaifa kutoenda kabva ndimisa zvikandisande nokumboregerwa chichiko but hazvibetseri ka kuti umisiwe ka haasi kuchinja ka handikuona hazvibetseri kuti umiswe because haasi kuchinjwa munhu uyu aitosvika wese handiunyemberei saiko zvepandakabva kuzimbabwe ndakakaisa inonzi chii mashizha vanoshandisa inanga inonzi chii ndakanga masitara achona nemashizha vanopisa kuti dzinga mweya chichi ndakaona ndakapisirwa ine musana munga ndiri kuuya chiplastic chinzi anobva akatekura zvokatakurisa zvinhu kuzimbabwe simeri ndiri kudzwa kuti ndakaona zvakapiswa zviri mumba nanhasi chirimo chiri mumba maazviso chiri mumba kungomurovesa kungoti uyu afile chete havamboramba nasi kungoti uyu ambofilawo pe murume afilewo peni chete kungoti peni inzani kungomurovesa kuti peni inzani tozati havamboramba nokuti arokwa asi peni ko mukadzi uyo timbotipaka imbonipaka nipedze shungu dzangu mpoka nhamba yemukadzi uyo ndipe nhamba takutogwawo hondo apa guys takutopinda mufaiti iyi yatove faiti yedu iyi guys halo kola Hello. Nyaradzai yapinda unyaradzi taura tinzo. Hello. Okay. Yes, taura tinzo. Sisimeli murise. Ndiri raitika njani? Yeah, sisimeli nangu ndoda kutaura zvakaitika nyaya iri kutaurwa nemukadzi kuti this is very dangerous. Vakadzi pane zvimwe zvinhu zvatinongotora lightly tichitaura kungoti ndashungurudzika but munogona kutofa chaiko kuna uku kuJoburg ndanga ndine shamwari yangu yanga ine the same problem yekutaura naKola murume wake aita zvekuchinjanisa vakadzi vabereki vake vakatombouya mai vake vakatombomabvaisa mwana wangu dai wasiya imba yako ndobva kuti unoida but munoziva kuti kana munhu ari mumba make soka anenge akangoshingirira murume wacho akazopedzisira akadanana nemukadzi muSouth African aita izvozvo zvechin'anga vanoita zvekutwasa chichi ende vanga vachigara padhuze napadhuze same line pavanga vachigara achibva aenda mukadzi uyu maikimu vakabva vanopopotera mukadzi uyauya that was on Thursday and then Thursday mukadzi uyauya vanetsana murume haana kusiya zvinhu zvake that was Saturday tikabva tati Sunday Monday Tuesday Wednesday Kimberly vachibva vati masikati vakati kwaenda baiwa nemabayo vakasira mukadzi avanogara naye mwana anga ane 11 years anga ane 11 months vakandokumbura muchatongo mwana wangu chimhane kuhospital kumasikati vakaenda kuhospital tikato ndosvika nokimu vatransfer vatekura muya mukanaanoso ndokumbura muchatongo mwana wangu ndaindiswa paHelen Joseph Southland Hospital vakaenda kuHelen Joseph manheru semanheru iwayo kana Kimberly vashaika vakangobayiwa kungoti kwanzi ndangoita sindabayiwa makuseni kuchimuka so pambati back to sender tofia kwa back to sender tofia kwa to back to sender mambo baba ima yako akagara tiasa vakatovigwa vakasiya vana vavo 3 mai vake vakatema vakati ndakamutsiura tikati tichiwana murume vachakura ende vanhu vazhinji vakamutsiura kuti enda hako uri mani unonotambura kunzi single mother vetweka hazvirevi kuti ndiko kupera kweupenyu seriasi zvimwe zvinhu totora kutamba but vakadzika kana zvaramba unosvira mahara vana vako vakasara vachitambura ndozvanga ndichida kutaura sechimerende zvekutaura zvinhu zvakaitika tikaenda kurufu munhu akavigwa nekuda kwevarume vasinga kuvhara mavhiki. Right, thank you very much Kola maita basa back to Kola kadzokere back kuna Kola vedu Kola nyaya muri kuudzwa iyo munin'ina kuti yakaitika kune mumwe munhu iwe wanga wapedza kurondedzere kana wanga usina kupedza pedza nyaya yako urondedzere tinzwe ndakapedza kurondedzera musa akaunti yedu yeNetflix akaitoiswa muwaripo akaunti iwe guys muri kuzvinzwa akaunti yeNetflix mukadzi yakushandisa akaunti yenyu akaiswa ipapo akashandiswa kana profile yake toripo nezita rake zvese paTV yeah anotovhura uya yake uroma uya anenge achiona wari kwake ikoko umuvha anenge achiona saka utoona pesa yake paTV yako iyi
profile yake pa TV yako. Chero kati. Kuna taurai posto taurai mudone posti pe mkamurizo nyaya kazenya yake taurai mudone. Alright, sisime ndokumbira wangu kutaurawo as advice kuna sisi veda vava. Inini I'm in Cape Town. I've been done this ne munhu wandaidana naye tichitogara tese live in. Akadana ne Muxhosa. But I had to leave ndikatomusiya because Muxhosa the lady was now coming for me vachita violence pamba. Avana matyira vanhu avava and chero mukada kuti now minde after the lady wachona South African anditi vanogona kuzvinyumwa vovinga futi uyu ataka wedu musikana with the lady ndozvavanonetsera. The best way nangu handizi advice yangu kuti ngaasiye aende atsvage pake pekugara. Since she's working she can just find a way oenda because munhu uyu ari involved nevanhu vemuno it's very dangerous. Indakatopota ndakatonhongerwa bhotoro nalandlord panze raikandwa moto mumba. Vauya vari panze vaine mota vaine vanomati mapela. Saka landlord vaibva kuma taxi manheru then ndopa vakatoona bhodhoro remoto richikandwa payadi raitonopinda murumu mangu. Alright, thank you very much Kola maisha basa gaya tsige yake maisha basa kona. Right, ene mbele yako Kola. Chero kurara naye simene mutoro pasho ndakaliziva nanasi ndokunyepera. Aisha ndamuzoti ngati chipopokeni. Ndinda kutomukumbira simene kuti ndazogarisa zvanyanya. Ndikuti zvikutokumbira munhu wangu anoparira sekungaita. But sai wokutokumbira tshiba muduwi. Ndakutomukumbira ndini. Ndakabva ndamuzoti andane. Mafeelings unomaone pako naitiya. Unomaone mafeelings ekukumbira munhu ari kuda izvi. Kapena kuposition P18. Especially uchibva period. Mazoma uchibva period. Ndokazhinji zvanoboti. Saka iwo zvandakasiya chatomboita. Akada kuita notomurambira tosiyada kuita nokunidzura tsitsi. Chitosiya. Pakutonidzura tsitsi. Kuzvoona zviwana kwaunozviwana ini chitosiyana neni zvachose. Pozoti patakanetsera mumusi ndikatopfeka zvangu bana noenda kuseri kune vamwe mai banda vakumurume kugara ndinozoenda mangwana. Unozoti manheru akaya kumupa chikafu chiri mulunch sadza. Pandakabuda chindoenda kutoilet ndakaona mota yakapaka pageti yarimo motikari. Akabata lunch anga nesadza. Sisimeli angobhadhara rent newifi chat. Kana kuti chikafu ndina ndichatenga notenga kwandowana peace munomba ndiwane peace. Amshande munhu achaje. Muromo wangu. Ndo manager mune problem mumtown. Card simela nchariziya kuti wona kuti rapa I think ne unonzipa number yato chini. Amshariziya mari chagare muno mukada musina card. Simele shinoti nanasi ngazvifunga soti vanhu vantu kuda kuvagadzirira sedhere birthday rangu. Ndazvisa muna June. Ndazvibata. But ndazvibata muna June after my birthday. Akakondochesa kubasa ndobva wauya. Tukanza tukwenda kudzina ngachora ndobva ndageza ndapfeka. Ndobva fonera shamwari yake kuti aizotitora. Pasana nguva simbere ndakageza ndakapfeka. Zvikanzi ndichamboenda kushamwari yangu yanomudza kuti girlfriend yake muramutsa kuti abude. Saka ndiyo ndinouya naye. Ndikati ndikaya neuber zvanzaiwa. Isimai ndokukaenda kuenda murume kudzoka mangwana. Akanzi ndakapfeka. Mase makugara imi makapfeka birthday renyu pamba amuna akadzoka mangwana redu wei. Ndakapangoedza ndakapfeka. Ndobva yachitorwa namai vavo. Akabva aenda. Ende mai vachizwa kuti birthday rako kwakatoita kushomoresa. Asi rake akaenda kanoswera naye akauya mangwana. Saka iwo mai vakambotaurawo navo ever since kana kuti hamusati? Handisati ndambotaura navo ever since. Chaangora maprofile pictures angu chete. Ende tikanaisira munomba anofona video call. Video call ndiri muno video. Kwete WhatsApp call kana video call ndiri muno. Ndagara mubikoni mberi. Achitaura nevideo call. Ndichiita mamovements chiti mukadzi maybe asikuzoti ripoma achanyara. Rimwe zuva ndakazomupopotera ndikati iwewe how do you feel? Kudara video call uchizomba mune mumwe mukadzi unyatsoda kutara wakasununguka. Desperate rudzivo ndobva murume bvakunzokata foni. Simele handisina anogara mukadzi. Ndatambura.
achiri kumatire kurudza mausu vanotaura pafoni nandichazongoita sei mukadzi andishungurudza. The only way you want it, there is a solution. Asi inoda iwewe wazvipira nemwoyo wako wese kuti ndakusiya munhu wobuda. Ndatopera power pawati ndinozoita zvekutomukumbira because kazhinji kacho kana murume achikuurira feeling chaiyo yekuti akakukunzwa chako chakonohwa sekuti uri kumari wani chimwe chinhu unenge usitorina kana feeling indike yekuti feeling iyo inochinja kuita ruvengo pationa saka kuri kutonga zvinosiyanawo zvinosiyana sezvo zvaindiita ma1st days but now ndakamuudza kuti iwewe nena asipana chandichafila ndakatomudza ngati ndakaona enda kuti zvo zvako anotombosariya kugonda bonde racho here muri mwenyu mare anoya kuri gona here bonde racho anogona zvokuti anogona saka ndakamudza kuti chiita kwachi aisina ndichafile china ndiunyembera chirakandibata ndakatomudza ndikati ndichafile handingakwanisi kukombita neng'anga inazvita mugona ndizoti ndakavharwa nei mishonga yacho aiuya nayo everything apa chigezi vanzi zvida kugarisa zvombo zvekubasa izvo ndiyo aitoshandwa pandakazozvibata it was too late handakana chachauya nacho kana wani zvese zvimishonga zvaipa zvokugeza mboro yekumwa zvokuzora zvizvi pandakazozviziva muna June haana kuzombopera azomboya nazvo kunoko. Guys, mungatoswera imuchiri zvinetsa muchiti kudi munin'ina wedu uyu has been stigmatized. Munin'ina wedu has been stigmatized. Kusiya is not going to be easy. Kusiya chako munin'ina wedu uyu kauri she would rather kuti aitwe zviro zvikuitika isvika kutoya pana rutsvaga solution kuti ndoita sei kuti mukadzi uyu abude mukati muupenyu hwedu. Handiti ndizvo munin'ina wangu? Yeah. Ari kutotsvagawo kuti ndoita sei kuti mukadzi uyu asiyane nesu tirarame life yedu nemurume wangu. Because kuti iye stigmatized kusiya is not easy kwazviti. Mbaba chibaba, murume uyu chibaba cheche pabonde chibaba. Handi munoona. Saka panotonedza ipa kuti akabva ari paofa toenda izvozvo aibuda makusana kaenda atoenda nezuro ndizvozvo futi pasakadzoka kadhakwa nobva agara zvikwanisa nokumbura ndiregerera pane zvandiri kuita nemukadzi uyu but mukadzi uyu andiudza kuti iwewe ndobva kumalawi nini iwewe pane ambuya nasekuru vako vandivinga kuhope vakamubvunza kuti kumaitana vari kupi vakati vanouya kuno kurende kwandinobva ndangovati kuhope koko avachauya zvikwanzi wava uchida kuparadza imba wava uchiparadza imba yemunhu ndobva adescribe mamiriro akaita mbuya kuti makamera unoita vhuzi ndakabva ndangotora picha rangu vandamuratidza murume wangu ngati ndo mbuya vangu zvikwanzi ndakabva angoshamisika makamera vaita vhuzi ratora vhudzi ravo rese nderewati musoro wangu kamasoso vakandibvunza chendishungurudza kuti wai ichida kuparadza imba yemunhu but sekuru vake vakafa and for sure sekuru vangu vakashaya zvikanzi manje vakanga vasangana nevekwangu vachimubvunza kuti iwo waichida kupinda kuparadza imba yemunhu saka ndokumbura ndiregererewo cause iye ndangotwa ndangomudza zvisiri mumaoko mangu but inini chaunozochiita ndimbofanira kuregera nezvawakandiita nezvaunondiita zvokundiratidza zvaunoita pamberi pangu uchindiratidza it's not easy sisinele anoti akatenga grosari wanouya chiarisiti pamubhedha kuti ndirione saka tingati zvekuita nemurume wako asi zvokuti akukuitira here kuti iwe ubude wega ndakatopeka ndanobuda kanditera but iwewe kana zvichiri kuitika izvo why would you come back because zvichiri kuenderera mberi ndikumbira kuregerana ndokumbira zvichangotanga but now ndikukudzaya kuti andinakanaembe kana wani hembe dzangu dziri muna ndakatorongedza ndikutora hembe dzangu pamonaki nchiteka saka hembe dzako dzitori mumonaki chingosumudza monaki kona ubude hembe dzitori monaki chingozvuzvudza monaki rako ubude umusiye tirakakumbira regere this time uno usabvume hako kona because hazvibetseri chini iwe kuti wamusikana webasa pamba pachina mhambeti basa rako rarei positive zvetika unobika hachaji bonde racho ari kukoniwana kuti mukadzi yeye mutswana nekuti mukadzi uyu naye haasi kuzosiyawo handibate murume uyu anogona saka mukadzi haasi kuzosiyawo ari kutodawo bonde roro saka muri pamakakatana kukona so as to save your life yeah? Because this mukadzi uyu nawo anobata handiti iwewe just to walk away because she ain't gonna leave your husband this woman because paita kugona kwebonde kuripo handiona
kwese kwamuri kufaitira vese muri chimuri kufaitira bodere ingiro kandiona but haasi kuzosiya ende iwe uyato nezvividi zvokutouya kusvika pagedhe akutokuchallenge kuti honaka inini nditori vane vati chivana machembere vava makosi tiri vana makosi hatitizi ehe iwe ndiwo chapabuda ende murume atitochidzoi chekusvika kuti now he doesn't respect you anymore akutora nemukadzi uyu pamberi pako akutotora zvinhu zvemubachi pamukadzi uyu mukadzi uyu atonzi kuya kwanda payadhi pako murume wako ndiye akatomupa chisimba chekuti svika hana basa nokuti haitosvika yes akamupa goa yese saka imimi iwe hauna mushonga hausi muprofita hausi n'anga zvekurwa spiritually zvauzvizivi saka iwewe kana uchivhaniwa life yako chitozvuzvurudza bhegi rako nemavhiri izvozvi ubude muba imomo uvasiye vafadai vasiye chandoziva munin'ina wangu chero muti wakakura sei unowa handiri kuona muti wakakura sei unodonha hakuna zuva risingasviki chimbosiya vafadai just right now what you need is your peace of mind ende wakatogona oright hauna kutaura nemukadzi zvachose pamwe dei wakamuchallenja pamwe izvo dei uri kubhidha kusingaperi kana kuti izvo zvidei kutorobaiwa nechibayo chiri kutaurwa pamwe wakabaiwa nechibayo because achari kutoda mukadzi ari kuta kuti get rid of you so akaona kuti une nharo dzokuti hausi kubva nawo ndopacharwa nechibayo ipapo saka iwewo chibuda ipapo utsvage kana one room yako kana mumukuku wako wokuti unonorara nepeace of mind yako buda upinde utakure zvaunotakura takura mubhedha wako usasire mukadzi uyu mubhedha because mubhedha ndewako vanozvita vakazosafura kudzora mubhedha wako chitora mubhedha wako ubude zvokunotangisa imba tsvaga mukuku wako ubhadhire mukutiro we400 500 unogara kwauchida kubasa usiye vachinakirana zvakanaka chose hapana chakaipa ndakataura naposongo kubasa akati ndatomutsarangura nyaya chazvikanzoya ugare kune koje jiri kusero exactly saka chau chiri kumirira chii chiinda kunogara kubasa wobva waudza murungu wako kuti asabvumidze murume wekuti asvike pagedhi ambokushaya wobva wabvomupa chine motaura kana zvisine mumwoyo mako techingoropota hauzviiti waiva utombomubloka murume uyu anyatsokuona kuti uri serious but ukona zvaandita ndifunga kuti ndichadzokera mumashure zinene nokuti anozouya zvenai akabata kairo zvinzvi achauya akabata kairo zibhosvo rake akarimisa chikutadza zibhosvo wobva wamelta anongouya wakutoti ona bhosvo iri wotomelta wakutoda kuitwa mwoyo wangu cheocho nezvaakauita ndakatomudza kuti iwewe ndiwe munhu wekupedzisira ndapinda nerelationship hatichakwanisi kozi kwakauya kakunongedzera bhosvo uchagona here kurirapa akauya akanongedza bhosvo unogona here kurirapa ndakatomudza ndakatomudza kuti asina basa nazvo chero akanibata stand asina chanichanza dunyi ndechingofunga ndichingoona mukadzi ane vision mangu amutaurira chero akazama zvinenge chii handina chanichanza dunyi mberi handina hapasina paanongoda ngodai so ndongoona vision yemukadzi yoyo saka pasina dunyi mberi hapasina saka ngatibude saka iwe kuta basa riri unodza nendoti I'm ready nemusi wemonday because handioni chawakagarira kana zvaitogona chofanira murungu iko zvinotomudza kuti I'm ready to come and kuti ndizogara but chazvinoita manje kana uchigara kumurungu iwe utsvaga chirumu chako because murungu akudzenga basa anozoidepi ndouzofosedza kudzokera kuya tsvaka chirumu chako chochikaita ofu nende kumkuya unless chiri pamurungu aubva pamanje manje kandiona because uchafa kutaura chokwadi wakajoina zororo kune zororo ndine kingdom bro alright etisi unayo andiona because taura chokwadi kana pauripo denda rini iwe mande chitora zvaunoda kutakura ubuda mumba imomo buda tora hembe dzako ubude uchivasiya vasiye murugare bhosvo uchisangana neniwe rinouya rimwe bhosvo ndondowari rinouya rimwe zibhosvo rakadarika iroro ranga riri papapa rinotouya rimwe zibhosvo rokuti uchazonyatsa chaiko chaiko rinouya rimwe bhosvo mwana aripi ari kuzimbabwe ane makore makani ane 4 aiwa bhosvo rinouya rimwe ndondowari chiti mande buda nebheki chitofanira murungu izvomudza kuti I've made up my mind I'm coming can I bring my things on Monday ndikakuudza kuti kubva zvatakatanga kuzviziva mafridays anga singa fridays arega anenge ari ofa nounderstand makuseni kwakunoedza kumatwe emachimutopa pagedhi ndizodaka first friday kuyachika munomba mafridays ondozora muda makuseni friday odzoka nesunday kwakunoedza chimuka chienda kubasa saka handifungi kuti pamwe kumboshingirira simeni padzoko aenda mwoyo wangu chaicho
ndozvozvongwa rimwe mavakadzi vanongodzi akazviuraya auzive rizivana anozongoenda nesekireti yake ndizvozvizvo ende kungotenda Mwari kuti hazvinambobvira zvambondisvikira. Una makore mangani kona? Hazvambobvira zvambosvikira. Una makore mangani? Kuma 30. Zvauri mwana mudiki nayo. Saka uri kushungurudzirwa chine madhara nemuchembere wake. Ungoshungotiwo but this is too much. Isaimkinse in comment section function in your IDP. Yeah. Cheetah, I say, are you not feeling cold? No. Really? Okay. Hey. God's way and the shungurudzas name and doing perain. Yeah. The shungurudzan to sit out as say. And I got to think about TV no one because cause when my English is saka ndakamuna chigana remote ndabva kuti ko remote ruenda kupi nayo but uyo trip yake iri kuneta musona kasese mangwana kati ko remote yangu iri muno mukoya kati ko ndeyani ndikutasa modrop so ndikona muna plastic zvezve uzve maki zvezve yadza manual book nezvima uzve mati zve TV stand zve TV zvezve kuzvo madzero izvo ndakati kadzatengerwa TV yangu because manual book rangu riripo everything ko iri nemanual book nyowandirani saka zvokuti akatengerwa TV kana atengerwa mota panguva ino ichitenga kuchitasa tatakuda chekuti uchibuda ipapo zvokuti atengerwa chika ungatokwira BP nezvaakatengerwa ngazvo zvakatengerwa iwe utakuda kuti utora bhegi rako ubuda ipapo utudza kuti ndakabuda ndari kumurungu undoita video call ndichiona bhegi rako riri kumurungu because uchafa ndizvo ndikutona mwezira chimupuzira ndafanira semwana wangu ari bhegi saka ngotangosara ake All right, dear. So how are you feeling after talking cocktail for me? How are you feeling after talking? ndambozviburisa muchesti mangu ndavanoona kutaura nawo zviri nani. So are you going to move out? Ndikutobuda. When? Monday. Because murungu wangu awandiswa ndizvikoti ndiri kuenda munhu yonga. Saka you promise kuti Monday uri kubuda? Monday ndinobuda ndisitaundimira. Ndandega naito zvironga kuti because this is too much. Anditi? Munhu asina newe anongouya kugara pabhedha nesipani. Chete. Ndingopinda maswera sei togara pabhedha isina kupinda. Anogara pabhedha. Ndosvika pakurira anogara pabhedha. Unozopinda magumbezi paya. Anenge akafuratira akatarisa uko pakati panenge pachingori negepu. Inde ndakaronda akafuratira akatarisa uko. Saka pasina zvinonzoroda. Tikafonera mupuza uyo anopinda pachaitu anogona kuvadzwa. Regai abve yake. Timusiye. Handi mati tikafonera mupuza aida kutoni ndimupedzere shumbu dzangu. Totoro ndikiri inosi fix. Kwete tsunami fix. Mubank wallet mangu. Barapa. Ende kugwisa bvudzi rako mubating room tiwane yakachena isina kana bvudzi bating room iyoyo. Hey! Maisha basa. Yeah, saka Monday unobuda here kuningira wangu kana turi kuzongogara ko timbozama kuti pamwe zvakati. Aiwa. Ndendisati ndarwadza ndikati ndipode shangu inenge isati yanyatsokushinya cheko but iwe zvino kandiunyebe. Ndokwatori zvazvaita. Ndokwaita. Achitsikuti kana pane pamba. Azviti. Andodzoka mangwana kusei. Ani pastori busy nefoni shomona kuti munhu ari online gadzira tokuda. Ne yaungira paseri pamashops kupinda mota wenda achiya chimudropa pagate pakusei. Akawana chitoi chake chekuita kutamba nacho. Saka mukati ari kuzvipa masimba kuti nanazvo ndokuta. Kuti yenganga. Which is true. Chirega ndigokufonera neMonday ndione kuti wabuda here. Kutangira ipapo. Ora simeni munofundira maita basa. neMonday tisati wabuda here. Sorry hapo mningi wangu finish zvakadai zvinonetsa murume wako adhiwa kuti after dai anga achita chore chake achikurespecta zvanga zviri right. But nyaya yekuti anokuita pamberi pako achizodini mukadzi achimuteerera aiwa tiri kuti buda hedu asi kana wazofunga dzimwe pfungwa dzokuti ndafunga kuti ndipe imwe chance ndimboshingira unongotudza tizive kuti tigare takaisa ziso pauri kuti tione kuti hausi kushunguridzika zvekudaro uri right uri mupenyu here. Yeah, alright. Kana wafunga kuti hausi kuda kubuda unondiudza toziva kuti uripo ndopota ndichipeka kuti wafunga asi zvinogona kuti ude kufunga kumupa imwe chance anti
kuti tingamupa imwe chance tione kuti angachinja. Kuti tingaoti haangachinji. Ndifunga chapinda mune imwe relationship ndinoda kutopindira revenge yeyu. Handifungi kuti chapinda murelationship. Ndinoda kuti revenge zvakandite iyu. Alright. Handifungi kuti ndichava napinda murelationship shit. Ndinoda kutakurisa mwana vanhu. Ndinoda kuti abuse murume. Ko tikambofonera murume wako azviite. Kusiyana nazvo. Rekwa kuna tanga ufundisa mutoko zvakaoma nyaya dzemahuri dzareza ratanga onekwa kukatsa mutoko ratanga futi. Anyway. Kune rekwa mutoko uri kwasa mutoko rimwe riri kunetsa usa mutoko kuhuriria. Saka iwe tikafunda murume wako azviiti. Ngomusaiwo zvangofanana vamboramba. Asi ndikufunga kuti umbopa imwe chance timboona kuti areke abude akachinje. Akuti nezvandoona simele ambochinja zvoti. Maybe ukabva ndakazvibata ndinasi kudya chikafu anongona drink kana nechingwa chiitikana nazviripo kana pasina abati chikafu chiripo mungu azviita. Maybe ukambogara kana kuti 2 months tione kuti zvinodi. Ndifunga chachinja chii. Nezvandoona. Anotoposta mapictures paFacebook atomotikana mukadzi paTikTok. Moza unosvika pakupererwa chaipo. Kutoshuta mavideos ari mumotikari yemukadzi. Skana. Otongona kuti tawanzofa aparawera maout nenachimwe wadora chidzoka akusisina mazisisi kwazvakatopera. Achazontorawo basa. Sorry akutia. Sorry. Anyway, ndikatigocheka nemanda achitoona kuti zviri kufamba sei. Sharp. Takutarisa after kuti zviri sei. Guys, ndikupinda mupfungwa dzemunhu. Chiko. Kuti simeli imwe chance ndiri kupinda mupfungwa dzake. Ndiri kupinda mubrain make ndione kuti akusiyana toona kuti manda anenge aripo asi saka ndida kunyatsodzwa pane pfungwa dzake kuti anoti ndomba imwe chance because tinogona kuita time tichingotaura kudai haabudi hani mazvona haasi kubuda saka ndida kuhwa pane pfungwa dzake kuti tikati ngatimbomupa chance anoti kudii ngatimaona pane patingati tisiri tikumuti abude taida kutoti tidai kutoti ndozvitori kuzvikutoitika pemzi ndeipi zvakaoma kuteerera kwacho kwevarume asi kana tohovatuka varume panapa votwadza isi simeni kunoti vatingotituka handi munozviona. Zvakaoma guys, ndinofanira sama ndinongovengera chinhu wani miti yainenge yobloma masainasi ndopano kwemona kuti nguva yese tatiri right nguva yese tanga tiri okay guys takupinda musama masainasi ayatanga ndo pandongovengera sama ipapapa masainasi ayanobva takati hatisingorira iti muwindow zvototanga so kutova kuti zvatotanga zvizuva zvabuda izvozvi right zvakaoma guys. Saka ndo nyaya inomwe wedu vari kuchungurudzwa nemurume ari kuda nen'anga murume zidetingi sangoma saka pakaipa kubudawo put your own judgment tozoona nemande tichamucheka nemande kuti waita here toita vhidhio kondoona kana kuti achiripo ari kuJoburg toona kuti zviri sei but muri kuzvionerawo mega hameno kuti anobuda here nemande ndiyo hei fivha iyoyo zvopowa zvokuti hei fivha iwaya toona kuti nemande chena anenge abuda here kana kuti anenge asitorina asina kubuda tichamutarisa but chinonzirekedza ndechiri mumaoko chiri apa zvinonetsa especially kana vakadzi vakadhikmatizwa dikmatize iyi hatizi kuti munenge muchiti ndo pane last dik here nokuti madhiki aya akawanda zvokuti dhi anonyatsa kutogona darika zvamuri kufunga izvozvo zvoti ndi anogona unonosangana neimwe chamakwesha chekuti chinonokuisa ku cloud9 anoona so zvinonetsa kuti udze munhu especially akadhikmatizwa anotonasa kuti ndo paperera sarungano ndigorisiya iri anoona ndigorisiya iri hazvibudi ndozoiwa nepi inonyatsa kudai anoona ndikutoma maxo ndatove nemwedzi ndichimamwa ndakuzota kuenda kusama ndatove ndichimwa ma-antihistaminic tablets waya ndatove nemwedzi ndichimamwa asi zuva rangobuda ripapa ndakatobloka zvandotanga zvondibhowa zvokuti but chekuita hapana right
So guys, ndonyaya yacho ndozokuti vakawanda pane vakawanda vanongo vatikuona parinetsikana nemarriage dzavo vari mucomment section vanodza ndozvatosiva zvangu zvavanondiudza kuseri varipo. Kana one day vanoda kuzodurura uchiona kuti wakaremegwa nezuro itochema chaiko ngakaremegwa chaiko chaiko uchiona kuti unenge wakaremegwa, please phone number yekufona unoiziva. Kana uchida kungoya padurura pana vamwe unongoya udururawo pana vamwe atimaona. So tongoenda kuti tokusapotawo the best way that we can. Kana taona kuti haudi kubudawo togodini, so tingaita sei. But anyway guys, ndo zviripo. Saka guys, South Africa function inonziko function milka inombonzi yatsonzi function iyi. Kwira pano toda kuenda kuTikTok, kwira pano tokuenda kuTikTok kulive, tibva panapa tokuenda kulive kuTikTok. Kwira pano milka, kwira pano Tony, send a request. Nduri wane pinai Zora. Nduri wana kupi. Jackson ndo apa mwerika totibatsira haiwa. Ndo wakuvenga sama ndikakufunga nyaya hay fever ndo wakuvenga sama. Saka tine ndakaimirira pasi ndo anzi could be something. I think carpet Maxo. It could be ndotoziva kuti carpet. But kandi nachokuita macarpet ndogodi. Apana chokuita. Carpet. Chokuita apana ndodi. Carpet izoti. Hello Kola. Hello Kola. Yes Kola. Hello? Yes Kola, tukunzwa. Yeah, ndakachikumbirawo kutaura about mai ava papa kana Shita. Yeah, inini ndanga ndiri mumarriage ndakadaro sisineri. Ndakasvika pakutsvagirwa matsotsi. Then girlfriend yakarasa message ikaudza kufoni kwangu. No, I think aida kundiratidza kuti murume wako akabvuma kuti tikuurayise. Murume wangu aitopindura achiti ngaafe. Saka murume wako akatoda kuti ayatobvuma kuti vanhu vakuuraya. Yes, because akataura kuti ngaafe anotaurisa. So I was alright, ngatitei so. Makatowanda makalls ari kuuya akawanda. Ngatifambirei mangwana ndikuuya nemi mese mimi mune nyaya dzakadai dzekushungurudzwa nemagirlfriend to the extent kuti murume anobhilivha anobvuma kuti mukadzi aurayiwe kuti mukadzi ashungurudzwe. Let's have a life yakazvimiririra andika mangwana toita life iyoyo yakazvimiririra toita 2 hours at least because nechitoenda basa zvangu manheru but we can do it. Toita life yakazvimiririra yevarume makatowanda vanhu vakaenda kufona so makawanda. Then toyetsa kupa idate renyu day renyu reSunday mangwana tichinamata tichichemera Mwari kuti Mwari aonewo masituation acho vatiri mukati vakutadza kubuda vabude nokuti katotanga zvinochitime edu yakufamba tinoenda kuTikTok takangotanga right now makawanda muri kufona kudai hatipedzi. Saka please okay, I'm holding you to that. Mangwana tutotanga newe please. Okay, thank you. Alright, sure right, makozi ari kuwanda meaning to say kuti vanenge varipo vanenge vakanyarara vanazvo zvakadai so vane nyaya dzakadai. Kana muri kuona uyu murume wakadzi akatobvuma kuti ndiurayiwe, murume akabvuma kuti uraya henyu mukadzi wangu unotaurisa munhu. So aiwa akangopedza vakawanda ndakufunga kutodaira vese vakufona handiwana. Saka let's wait mangwana we have a life yavo andika vakazvimiririra vakatowanda vakufona vakawanda. Ndiyo inyaya yekuti mira ndikudze yangu ini ndakambopindapo mira ndikudze yangu ini ndakambopindapo ndo zvavakutofonera hanimona. Saka chinandite yavo kana tozoita revenge diaries voti kwaitosora vosora varume vanondituka muri kunyengera vanhu zvisina basa. Ina ndinyengera vanhu zvisina basa ndandisinoda kutumira mukuru gwenyu chinohura ndindakambokutumira kunonyenga n'anga iyi ndakambokutumira kunonyenga n'anga here ini vanhurume kuti nemunonyenga n'anga dzinochungudza vakadzi venyu. Why can't you love your wives at home? Why can't you respect your wives at home? Toda kutengai here kuti mude vakadzi venyu murespect vakadzi. Chinonetsa chii kuti ora kana uri hure uhurire panze. Chinonetsa chii? Kana waita fair go there and respect ini. Munoziva kuti anzani Obama uyu yakari president prime minister president Obama akamboita girlfriend yake 10 years isina kubatwa. 10 years ari girlfriend isina kuzikamwa. Ndokugona kuhura kaikoko. Hanimaona kuti ukuti unoti munhu asvike pamba negirlfriend kumisa mota naivarume makatadzikwa ine vakadzi nevanhurume makatadzikwa chine vanhukadzi kona hello 2 minutes toda kutoenda kuTikTok. Sisimeli handina 2 minutes naida ngoroti shone
Muje Poland but timbatsire sezvo asiri kuda kubuda mumireti. Inini ndine solution. Munogona kubatsira maikabata chakuyota. Aiwa andombatsira. Munorapa here? Chisimeli tozotaura. Alright, aiwa pakanaka regai tompa auye. Tompa ikonati. Alright, sharp. Aiwa vanenge vapinda machena. Kwaita umwe wedu anenge anobatawo anoziva utsotso. Kwaita umwe wedu anenge anoziva utsotso. Saka ari kuti ngauye tigadzirise. Saka ya, zvinogona kufamba zvakanaka. Anomaona. Zvadodira padialis, tine vanhu vedu vese vese andika tinavo vanobata vanoziva kuti vanokudubuda sei n'anga idzi. Toita vanoziva kuti kunorapwa sei munhu. Koita vanodiagoneza zvigwere kana vaya palife kuti aiwa ichi tinavo vose. Anomaona. Tinavo vose. Saka ndo vanodira padialis. Saka tichamuningisa nomwe wedu. Ukaona achitoziva kupona akambopinda pazviri akanosvika paakanosvika kunobatirwa. Atozviziva. Ndosaka ari kuti ngauye undimenise makola wakwira hello. Tichitaura tichataenda kuTikTok kunyuka. Sisimeli maswera sei? Taswera maswera sei? Maswera. Advertise event yedu Elegance and Unfiltered. Elegance is and Unfiltered event at Chukitra Johannesburg. This time it's a very chilled event. We are going to dress up and stuff. This time ndiye kungoti munhu unouya wakadress up zvaunoda iwewe zvauri kunzwa kuti izvi zvinokuitira paevent hauzonyare kana kuti unozoita overdressing. So ticket price yedu 1.250. So vanhu tungoti izvezvi for now disaima 220 but rasitira so far tine vanhu 100 ende vanhu they are still coming. Saka kune varuda kuenda kuevent, please get in touch nemadmins enyu mudi mubhadhare mari dzenyu. Saka kana muchiti izvo munhu anopfeka zvaanoda muri kureva kuti munhu noti yakanzi elegance kai elegance. Saka munhu anopfeka zvaanoda kana kuti anopfeka zvaanoda asi zviri elegance. Anopfeka zvaanoda cause tine macolors. Inonzi chidress code theme yedu tine macolors atinayo but it depends on you. Hatisi kuita zvekuti tinofanira kunge tine mafloor length madresses. Now ukada upfeka a very short dress kana kuti above the knees kana over the knees, it's all up to you. Hayazeya yekuti tinobva tatongoti munhu uyane dress tokuda dress rakati. That's why right. Saka vane musika wakuda kupfeka zvakadai vaya vana Louisa vekuda kuluza nenge achitorwa kuda kushama chaiko chaiko. Ndo apa pamuri kunzi kwanzi as long as muri muline yecolor chete mo ndibhu clitoris achazivi kuti ndiani as long as wakapfeka color handisika iri kudiwa iyoyo. Chero kana kupfeka chimwishu chino kana kupfeka chikosto tinenge tikuenda kuDurban July. Kwanzi dressing yekuDurban July kana kupfeka zibhuza ani maizwa guys mukazoona chakapfeka zvatechida musazoti kwanzi ende zvipi. Itori theme yaiswa. It's a theme yatoiswa kunzi pfeka zvawada. Saka tikapfeka seDurban July kuti ziburuka mugomo rakadai. Handimaona ndopfeka nechirogwe chakadai. Handimaona ndikapfeka zinewspaper rangu as long as zviri elegance. Musazoti hey baba maiwa theme iriko gore rino. Theme iriko gore rino izi pfeka zviri elegance zvaunoda asi waka uchifadai. Saka guys hande tinosangana ikoko pane time guys. Nhasi tichiri muna March, April, May, June, July, August, September, October. Chero kati 200 pamwedzi. Unenge watopedza by then muJoburg. Majority of the people are in Joburg. Antika Pretoria. So you just need a text kana Uber. Toenda kuhotela kuko kwacho kutaurwa kuko ku4ways Benoni ameno. Kwatinosangana ikoko tosangana ikweyo antika tichifanda yazvedu usiku hwose tiriko handisi mazviona. So guys ngatisangane ikoko handisi ndirikusingadi kutiona indoda kutokuona iwo. Ngatisangane ikoko team UK aiwa tatomena vamwe vari kuda kuenda. Tine team UK yakatotaura kuti hatisi kusara tiri kuenda. Saka tinotori nevanhu vedu vabva kuno kwatirikubvaona kuno kuti tichiendawo vari kurepresenta UK. So zvakatiringanira saizvozvo handitika. So guys as long as it's elegant handitika wakapfeka zvaunoda zvakanaka iri theme like a Durban style theme so but zviri elegant chete wakapfeka macolors ari kudiwa wapinda. So guys takuenda kuTikTok handitika hande ikuTikTok takuenda kuTikTok. Pane chinotaura
aiwa handisina chimwe chekutaura ndatombokuona Emi musikazo toda kutomboona Emi huyai guys shouldn't be called elegance. It shouldn't be called elegant. They say there's a color team. I don't know. Me, I don't know. Quite go UK when are we having an event? Who's a committee no longer by event? Who's a committee no event? To that event or better? Who's a Sigabu? Nasigabana Sirena. Varutenge kuronga nemiwo vamwe mumbopindawo mukomiti vamwe vanyuwani pindawo mukomiti mubatsire kuti muite mumedo ingopinda iyo muone kuti mumedo ndandizivi ingoita kuzoudzwa kuti kwaita chakati tongozouya hanzi upay for Louise kana achida Louise agara achida kutoenda pane video uchashayikwa ndikandimudzi iri pego shaya dzachidhamudhamu ndikatimudze Louise wacho zvatoyo zvake zvaedwa moto zvake zvaedwa kwanzi upay for Louise saka topedza usiku mobva vatongomubhukira zvenyu nehotel room yacho because tinenge tiripo andimoona ndozongomudza anyway ndozongomudza kuti wabhadharwa nashaya dzachidhamudhamu. So thank you very much shaya dzachidhamudhamu, thank you very much. Yes Sandy ivo vano team rongai team pinza yanzi pinde mucommittee itai team committee guys itai committee and then musangana nevamwe kumacommittee kumoronga zveku UK nezveku UK pacharonga pachanoziva irongai touya chikorongai touya keti rongai ukam zvombonete ngotsvagai venyu muronge izvozvi fast timbosangana tigoche samai tiite barbecue ani maona tosangana ikoko right guys hande ku TikTok